Thank you for tuning in to Zim Newsbeat TV. Pamakore 18 vazhinji ndo pavanenge vava kuti vabereki tipeiwo mugove wedu takura takukwanisa kunozvigarira kwedu tega tichizvishandira tichionawo kuti raramo yedu inoenda kupi. 18 years ndo nguva yekuti mwanasikana wese mwanakomana wese anenge akukwanisawo kutanga upenyu hwake pasina involvement yakanyanya yevabereki. Asi zvese izvi indangariro kuna Sisi Mabel nekuda kwekuti pavakasvika makore iwayo ndipo pakatotanga dambudziko ravo. Vane dambudziko rekuti mazamu avo ari kungokura kubva pa 18 years kusvika nhasuno vaine 36 years. Chiimagina kuti kubva panguva iyoyo kusvika nhasuno akura kusvika papi. Idambudziko rakawirawo mwana wedu Sisi Mabel vatinavo muzuva ranhasi vatafambira kuno kukandava kwaseke kwatati aiwa regai timbonotaura nemhuri tinzwisise kuti chingava chii chakawira chakawira mhuri iyi, uyezve nderupi rubatsiro rwavari kuda. Vari kumbofamba here kumachechi kuzvipatara kuti vanonzwisisa kuti dambudziko iri rakatanga sei. Sisi Mabel makadi tiripo makadiyo nani kuri sei kuno kwakandava kwakandava kuri bho amusiri makaimbirwa song yekuti Mabel Mabel washinga here Mabel, because ndiri kuona kuti pandasvika apa ndanichingoti mama ko Sisi Mabel wacho varipi zvanzi avari mumba umo vari kungotamba tamba saka ndazoti mamuchitamba musi mamutotamba Mabel munoifarira kasong. Sisi Mabel kumushande kupi? kumusha kushamba kwachakondairani kwamusiku kushamba chaiko shamba mapedzera kubva kumushande ndane mazuva anotyori vasati wavhara. kushamba kunowanzoita kanyaya dzegold mamusiri ana baba havasi kuenda here kugold? Hapana anozvigona ba mangodzidzira handizvigone because handikwanisi kukotama mazamu angu anotsvaira pasi. Tichienda padambudziko iroro Sisi Mabel, dambudziko iri rakatanga sei? hanatse zvangu ziva sisi wangu ndowangazivi. Kwemimba makazotanga kuziva kuti ndo dambudziko ramanaro manga makura sei? Nechiri grade 1 kwatanga ngokura zamu richingoenda nasisi wangu vautanga ufara tete vangu vanotengera bra bra rachirengerere zihombe handangoripfeka ba vandangorega uripfeka. Uripfeka matengero natete? ndaifunga kuti pamwe vakarigadzira ndikabva ndanzosaripfeke kumakuchechi. Mamuri grade 1? vangotanga ngokura richingokura farasotanga rimwe okura raringori 1 raikura ipapo farasokura rimwe. mama akura sei ipapo akazokura rimwe? nechiri grade 1 nechingori grade 1 ndaingoramba nchingodzokorwa nekusagona. Paitika kuti 1 rakura rimwe rakura, pane here vabereki pavakamboenda nemi kuchechi kuti vanonzwisisa kuti zviri kufamba sei? Hapana kwatikamofamba, baba wangu akangofawo ndiri mudikio namai vangu. Dambudziko iri raramba richienderera mberi. Makazokwanisa here kuchikoro zvaifamba sei nevamwe vaisvigamuchirawo sei? kuchikoro ndaingosiye kuone vamwe iwo akura mazamu chiri mwana mudiki uri grade 1 ndao kumaperiod nendisingaendi ndisingagizi chingoenda kuchikoro ndisingagizewo chingoti handichiri mwana mudiki chichi ndikazotangogizwa pandikazoenda kuchipatara ukaranda ipo pandikatanga kuzogisa ndapiwa mapiritsi ndipo pandikatanga kugisawo. Mama zokura sei pa? Nenda tungoita zvandakangoita izvozvo izvi. Ndichienda ipapo Sisi Mabel nanzwa muchiti muri grade 1 ndipo makatengerwa bra iri asi munokwanisa kuripfeka, saka maenda sei kuchikoro? Nanzwa muchiti mazamu angu aingokura achiramba achikura, maenda sei kuchikoro? ndaingopfekwa hembe ndaitengerwa uniform yakafara netumabhodhi zvimabhura zvombe kuti ndivhare mazamu chienda kuchikoro.
ndazwa muchiti maisekwa nevamwe ekuchikoro. Pane nguva yamakamboti ringaindiregera hangu chikoro chacho pachiri padhuze nekuti kusekwa kwacho kwanyanyisa. Baba wangu anditi enda kuchikoro chete. Ndichiti baba kuchikoro ndikusekwa. Baba wangu achingonditi enda kuchikoro because unozotadza kukwira mabhazi uchifamba rwendo. Ndati ini baba ina ndichada kuenda kuchikoro kwacho. Zvikanzi enda kuchikoro tunonotadzira uri koko kuchikoro kwacho. Fana tongo ramba chingoenda kuchikoro chete. Patatongoperera grade 1. Fana ndongoshayiwa mari fana ngoperera grade 1. Grade 1 iyoyo. Alright. Takatarisa vana sisi. Vaizvigamuchira sei dambudziko rakanga rawira munin'ina wavo? Asisi wangu ndomunyanya kugara nevari kuno kwakandava. Ndikanyanya kugara nevari kunonzi kumakomo kweteroko. Magasi ndiwo ndikanyanya kugarawo nawo. Ava ingouya wachingondionawo ndino masama angu achingorebawo asisi wangu. Vachingonzi kurwara maybe uya akura akutomutarisa ofamba masama aya akura. Saka kuzvamani makore mangani? Anatse zvangu yasiwa. Ndichazotaura nasisi. Takatarisa ipapo sisi Mabel maperera grade 1. Ndezvipi zvimwe zvamakazoitawo kubva ipapo kusvika muzuva ranhasi kuti sisi Mabel pandakaperera grade 1 paya ndakazoenda kana kubasa kana kuti ndakazochengeteka sei mushure mekunge baba vafa? Makasara muchigara nani pakati apa? Taigara nameni mukadzi wababa. Ameni mukadzi wababa waivhowashaiva takugara nameguru mukadzi wanzvadzi. Pawakatongofa wamainini vaitangogarawo nanzvadzi nanameguru ndopatangoti vandasongoti ina ndakura urega ndingotisira ubva ndangotisirawo. Mama ukura kusvika papi? Ndapedza kunzwa muri grade 1 apa. Mama zokura kusvika papi? Pandiri pari zvino zvandakaita izvo ndipo pandakatisira. Ranga rangu yanga iri rini pamakatizira? Natsoziva zvangu kuti munge muri munani. Matizira mamune nhumbu here? Munhu anotizira anenge atone nhumbu. Tange ndadanana nemurume wangu vandangotizira because ndaunza aiwa pamwe uri kunyepa kuti pamwe uri kunyepa pamwe wawana zvinhu vandangotizira. Asi mama kusanyatsowirirana nabamukuru makutiza. Aiwa taitowirirana ba. Hapana pandikamotiza ba. Ndoda kuenda pamakasangana imimi nabamukuru, makasangana sei? Tichaurira pasi vari panze kapo. Bamukuru takasangana vari kubasa kwaJohn Mwako kushamboko. Ivo vwatiendokudawo vandati ini manje nini nemasama andinawo asvikandi aiwa ndongokuda wakadaro. Vwatodzwa nagogo wangu kuti munhu uyu haadi noisi chichi. Iye vwangoti ndongozvigamuchirawo zvakadaro. Kana akaita masama ambe ndongozvigamuchirawo zvakadaro. Saka ipapo nguva iyoyo akanga achiri kungokura here? Aingokura. Anga kutosvika. Chii chaiitika chamainzwa ipapo kuti kuzvino ari kukura? Aikura nguva ipi? Padhe aingokura. Pane zvamainzwa here kuti kuzvino akutokura kana kuti maizongoona atongokura? Ndaingoona atokura. Akutorova makumbo. Ndipo pandikati makumbo angu mazama yakurova makumbo manje. Kana basa pana basa randaikwanisa ndaingoswera ndakangogara. Matizira bamukuru wangu makugara mese kushamba nditi? Hama dzavo dzakanokugamuchirai sei muchisvika pamusha pa? Ndakatanga kugamuchirwa nchinzi kukarura mwana mudiki chichifa. Ndasvikanzi mama bamwana ini pandikadana nemukadzi wangu menge musipo. Zvikanzi namama achiri mwana mudiki chichi. Zvikanzi namama achiri mwana mudiki murume wangu bati mama achiri mwana mudiki patikadana menge muripo here? Vazonyarara mama. Vangonyarara vangoti agara. Toda kuona kuti udiki hwacho unosvika papi. Makatogara zvakanaka namama nevamwe vese vakukamba kwamakaro? Tikatogarapo.
dambudziko vakarigamuchira sei vamwe veukama zvingadai vana tete vana bamukuru vachiona kuti sisi Mabel vane dambudziko ravainaro ende mabasa anenge achikuremerai kuita sei kuita? Wangogamuchira wangoti hayi unofanira unororomba kwawe because mazama aya anogona ngofa, anogona ngomuka akafa mwana waridzi. Bamukuru wenyu wangoti ndinongozvigamuchira mama kana ndaona mari ndinoendawo kuna atezvara. Okay. Saka hapana matambudziko amaisangana nawo here zvichida pakuenda kunguva dzenyu semunhukadzi nedambudziko iri? Nendisingamuenda uko kudambudziko iyo ndikazotanga kuzoenda ndaenda kuchipatara ndanoonekwa nadhokota ndipo pandikazotanga kuenda ikoko padambudziko. Ndinenge ndisingaende ikoko kana ndaingoti wana handisi kuenda pamwe dhokota akati pamwe zvikukonzerwa nekusaenda uku kukura kwemasamu. Dhokota vandipa mapiritsi vandakumwa ndipo pandikatanga kuenda uku. Pamatozoita mhuri yenyu? Samune vana vangani kuzvo? Tino vana 2. Komana nemusikana. Undovandana panzapa? Saka hapana here matambudziko amaisangana nawo zvichida makazvitakura zvichienderana nedambudziko ramunaro? Pandikamozvitakura pekutanga ndakaita chironda pagumbo apa. Pechitupe mwana mukomana ndakaiswa chinhu chakadai so chikareba kudai so apa pangu apa pandanoparetwa. Changa chiri chii chamakabuda parona? Handisi kuziva chenge chiri chiuka hatozoenda because takashaya mari yekuti tiende ndoona kuti chenge chiri chii because dhokota akatoshamiswa kuti chii ichochi asati achiona chinhu ichochi chaitodhingura masikiro. Saka masununguka vana venyu mazama ari kuramba achingokura chete? Auramba achikura. Takatarisa pamunozvara mwana paitozoti mwana anenge achida kumwa mukaka ende manesi ndo zvinhu zvavanotanga kudzidzisa madzimai anenge asununguka kuti munobata apa kuti mwana asawirwe kana kuti asatsimbirirwe. Imimi makazvigona sei panguva iyi kuti muzokwanisa kutorera vana venyu? Ndatoona vatosamuka vana. Vana vangu havamwe mukaka, vanotengerwa nani. Havamwe mukaka wangu kana dhokota vafanira kumwa mukaka wangu. Vanomwa ropa because panobuda ropa rakawanda nozara mabhaketi. Takatarisa ipapo nguva yatanga kucha dambudziko iri, pamakaenda kunana chiremba muchifambira nhau dzedambudziko kuti munoona kuti mazama ari kukura nei, vakati chii chiri kuitika? Dhokota akati dhokota aiti ati hapana chaiona ba. Hapana chaiona ba. Ndanzwa zvekuti mamuchitaura zvekuti ndakanzi ndisayamwise vana nekuda kwekuti panobuda ropa rakawanda. Pane here parinombobuda ropa iri zvekuti munototi razadza mabhaketi akadai kana kuti razadza kaachaka? Pane here nguva yamunorangarira? Mabhaketi nozaza mabhaketi reapa remvura kana 3. Ma 5 lita. 3. 1. 5 lita 1. Pazuva here kana kuti zvinongoitika? Pazuva 1. Saka parinobuda ropa iri rinenge richibuda pamunyatso here uye rinenge richibuda richirwadza here kana kuti? Nongoerekana rangoti zvinoita paipi zvezviri ungoti rogoti panobuda pacho hapaoneki, panobva patovharira futi. Rinobuda nepese pese kana kuti rinobuda pamunyatso ipapo? Rinobuda masaidhi. Masaidhi? Saka mukaribata muchigeza paipai, pane pamunonzwa here kuti zvida pane growth kana kuti pane chakati kana kuti ringori zamu riri kungokura rakadaro? Hapana, pandonzwa kuti pane growth ringokura rakadaro. Kokurwadza? Pandikangobereka vana vangu haricharwadza, asi pane pamwe panomhondirarisa ndinonhumbudze vana vangu ndipo panorwadza. Kana ndikatakura nhumbu anovha ndipo panondirwadza. Saka pane pamakamboenda kumachechi emweya kana kuchivanhu kuti munonzwisisa kuti zviri kufamba sei nekuti kuchipatara hakuna chaonekwa? Tiri kuenda kwapasta Muchefa. Saka kunana kumwe kwamuri kuenda uku zviri kunzi chiyo?
Muchipatara hapana chiri kuoneka. Chipatara tinongonzi shandisaiwo minamato iyoyo pamwe zvinogona kupera. Asi tsanangudzo tisingataure hedu zita remunhu angadai achidomwa padambudziko iroro. Vari kuti riri kubva kupi dambudziko? Kurama. Vanzi mhosva yenyu ndeyei grade 1? Tidongorwadzisa chete. Vabereki. Kuda kuti vane zvavakatadzirana here kana kuti? Hatizivi. Saka iko zvino vana vakura sei? Mumwe wacho mudiki achiri kutoyamwa mukaka, mumwe wacho aakutomhanya. Manje kamune makuto mukusikana ndeakumhanya ka. Makuto chaja kafuna. Tichaje zvekudaro tinenge tada kutoendesa kuchikoro. Asi shure yenyu mimi muda kuti kana akuenda kuchikoro aende kuchikoro kupi? Chero kwaanenge angoenda. Ndikungoti pamwe muchati iko zvino ndatosanofunga kuti akangosvika 5 years handiti ndoda kuti aende kwakati nekwakati. Ndatogadzira so that kune vamwe zvanokunonga chitokona kuti sirga tisosanogadzira chi mayoni. Tadzidze kuchitungisa kuchikoro. Kuchitungisa. Kwese masarudza kuchitungisa. Ndounodzidzo. Padhuze kanenge chi. Ndaona bamukuru vari pano. Muri kugara mese panapa pasisiri kana kuti? Tinavo vakaterawo. Vakati handingasiye mudzimai wavo? Chokwadi. Vakatera. Asi pandakaberekwa nguva sipo nguva murama. Mwamborama? Kuhanzi chii vanga vaitwa sei? Mhenomba kwavo. Ayo ndichavanzwawo kuti ko chii asi nazvino ndikufara kavaita sei? Vatevera. Tinotenda. Asi takatarisa rudo rwavakanga vainaro pakutanga paya vachinodza mamota iwa pandakadanana nemudzimai wangu makanga musipo. Nerudo rwavainaro izvezvi muri kuona paine musiyano here kana kuti muchiri panguva imwe chete? Panguva imwe chete. Toziva kuti dambudziko wana rauya sisi Mebhu. Vanhu vanotaura zvakawanda kamarainu munharaunda umu. Hapana here mashoko amunorangarira kuti ndakangomanzwawo hangu ndichipfuura kana ndakangomanzwawo nekuti madziro anenzeveka zvekuti mukamafunga izvezvi munoti kumunhu uyu ndakanga ndamutadzirei chokwadi? Chokwadi sisi. Kumushe koko pandakamhoterwa nasisi wangu, ivo vamwene vangu chaiyo vakasvika. Takasvika watanga kupopota, tabika muriwo uyo wakatouramwa, wakadya nemuriwo usina mafuta, sisi wangu varipo. Kuti wadzoka futi nemukadzi wako takakudza kuti chii. Saka asi kugara inyi maigara zvakanaka? Taigara zvedu zvakanaka. Aiwa sisi Mebhu, saka chamunoda kubatsirwa nacho mimi ndisandataura nasisi kuti upenyu hwenyu urambe uchienderera mberi, dambudziko iri rive rinopera chii? Isi toda kubatsirwa magumbeze nemari, toda kuita project yehuko. Kuita project yehuko? Muda wekudzakaita sei? Bhozi kune marodrana, kune mabroiler, kune maoflayers. Imi muda wekudzakaita sei? Toda dzemabhurera. Nechikafu chevana nehembe nemagumbezi. Nechikafu. Takatarisana nedambudziko renyu. Chamungade imimi kubatsirwa nacho tisati tasvika kumaproject, tisati tasvika kuvana, imimi makazvimiririra chii? Isi toda kubatsirwa nemukaka wakuda, nechikafu chekudya uye ari panze apo, nemari yekuti timotenga kana ndakuendawo kumapiriodi, mapedzi chichi. Kuti dambudziko iri ripere zvachose, wamunoda imimi kana kuti chamunoda imimi kubatsirwa nacho kune vari kukuonai vanobatsira vaivai, chamuri kuda imimi kubatsirwa nacho chii? Mari. Toda kubatsirwa nemari yekurapwa. Aiwa tinotenda sisi Mebhu. Handizivi kana mune mashoko ekupedzisira amungade kusiyira kumhuri yeZimbabwe ndichizotaura hangu nasisi. Hapana chandingataure zvangu. Pamuzoda kutoenda bamugurira wakabva kushambo kureka kushamba uku kusvika kuno makaita basa kuti bamukuru wauye.
kuti vauya vaonewo mhuri dzavo tiri pamwe chete. Tinotenda. Tinotenda sisi Mabel maita basi. Ndofunga manzwa emhuri yeZimbabwe ndakagara nasisi Mabel vachinditsanangurira matangiro akaita dambudziko ravo, asi vari kuti ivo kuitika kwezvinhu izvi inini ndakanga ndichiri mudiki grade 1 hapana zvandichayeuka kuti zvinhu zvacho zvakanyatsofamba sei, asi kwati kungofambawo kunzi zviri kungobvawo muukama hama dzatigere nadzo kuti aiwa regai zvichida kunetsana kana kusawirirana kwaitika mukati memhuri ungadai kwakakonzeresa matambudziko aya. Saka iko zvino regai nditaure nasisi vasisi Mabel ndinyatsonzwisisa kubva kwavari kuti dambudziko iri rakatanga sei sezvo vakanga vati kurei pana sisi Mabel. Iko zvino vandigere navo ndisisi vasisi Mabel tati aiwa regai tinyatsonzwisisa kubva padambudziko rasisi Mabel nekuti mavanzo vachitsanangura kuti panguva yacho pazvakatanga ndakanga ndiri mwana mudiki, regai nditaure nasisi nekuti ndo vakanga vati samukei panguva iyoyo. Sisi makadi tiripo makadiwo zvenyu. Aiwa tinani kuti sei kuno kukadha inonzwi kandava. Yes, kwakandava kuri right zvako. ndasvika mapedza kukohwa ndanzwa mwoyo wangu rwadza pandaitoda kuuya kuti tikohwe tese nzungu. Ichokwadi dai matotakura chibage nhasi maitotakura zvibage zvino masvika zvavo matongokupaiwo maputi motakura. Tangira mberi. Ichokwadi. Aiwa tinotenda. Tauna dambudziko rasisi Mabel pandanga ndichitaura navo vakatsanangura kuti dambudziko iri rakatanga ndiri grade 1 asi kuti ndichinatsoziva kuti zvakatanga sei zvinoda asisi, saka ndati aiwa regai ndichinzwa manje kuna sisi kuti dambudziko rasisi Mabel rakatanga sei. Ichokwadi sisi Mabel havagoni kutsanangudza semunhu aingogara achirwara pfungwa dzake dzakatovhiringidzwa. Nofunga vakaita zvinhu zvavakaita zvakamuvhiringidza pfungwa haayeuke haatofunge kuti zvandiri kutaura izvi ndizvo here, saka ndirogona kumubatsira. Mabel akatanga akazoita mazamu ane 18 years ndipo paakatanga kuita mazamu. Ane 22 years ndipo paanga atokurawo kuti mazamu tavakuoneka kuti ane mazamu. Saka rakatanga ringori 1 pa22 pai ringori 1 richiita se richikura. Rabva razotanga kukura rimwe racho patove negore 1 ndiranga riripo richitura rakazokura pane tori negore. Abva angotanga kundokura mazamu aya achingokura kusvika nhasi ane 36 years ari kungokura. Hatisi kuziva kuti achaguma here kana kuti achaita sei, ari kungoramba achikura. Saka itori dambudziko riri kutishungurudza zisingaite kuti saka achazoita sei muupenyu, nokuti kana zamu akukotama mazamu akuenda pasi. Kana akada kushanda nokuti upenyu hwake aitozviriritirawo, kuzviriritira kwake kusakurirawo vanhu, achisakurirawo achitsvairira vanhu, but iko zvinezvi akutokundikana kana vanhu vanonge vakutotadza kumudaidza nenyaya yekuti mazamu acho akutsvaira pasi. Saka Mabel dambudziko rake kugara ari murwere. Ipapa ndipo pataakutomboona kuti zviri nani sezvo anongofamba achitseketedza achienda asi achizvibatsirawo. Tinongotenda nokuti iye anombogona kuzvibatsira nenyaya yekuendawo maricho ekusakurira vanhu muminda, asi kana nguva ine kusisina maricho tinenge tichitongomubatsirawo chatawanawo tichimupa nokuti munhu ari kutoda kutochengetwa. Saka idambudziko ratinaro iroro. Vabereki ndadzwa kuti vabereki vakashaya. Ndoda kunzwisisa kubva pa18 years patanga dambudziko iri, vabereki vakanga vachiripo here panguva iyi? Baba vedu vakazofa Mabel anga atori ne18 years. Saka pese apa aienda kuchikoro, akatobvira kuenda kuchikoro anitori ne7 years. Akaita 7, 8, 9, 10, 11 years achienda kuchikoro, 5 years ari grade 1 achingoramba achidzokorodzwa grade 1. Baba saka nguva yatakati baba pavakazoda kuti vachichechuka, ndifunga vanga vakatovharwa futi nokuti vakazoda kuti vonei, vakuda kuzviona kuti ko Mabel sei akadai ende haasi kukura. Miri wake angangoita kupfupika kwake ikoko, haasi kukura, haende hagezewo zvinoita vamwe.
mazamu ake ari kungokura. Vakafa zvawo asati asvika paari mazamu. Saka pavakada kuti vachifamba ndipo pavakazokundikana. Nofunga zvakabva zvavarova iwo nokuti vanga vakuda kufunga kuti chii chiri kuitika mufemiri. Baba vedu vakabva vafa, vabva vangosiyawo dambudziko iri riripo. Vafa kudaro, saka anga kugara nasisi vangu, vamwe sisi vedu vari kumusha uko, vanogarawo kumusha. Ndo vanga vakumuchengetawo nehanzvadzi dzichibatsirawo, vachimbofambawo naye achirwara. Murwere ndipo paakazobatwa kunzi ane chirwere HIV chichi, but takashaya kuti changa chabva kupi. Dhokota vakatoti vakazobvunzisisawo zvavaibvunza kuti kuda akazvarwa ainacho, nokuti ivo vaiti tikatarisa achiri virgin chichi zvese, saka nokuda akazvarwa. Amai vake vakabatwa here chirwere? Takati amai vakafa vasina kubatwa. Zvimwewo tsvina havaitobatwa kana chirwere kana chii changa vainacho, vakangosvika kufa vakadaro. Ndipo panhengi baba vadaro vakangofawo zvakangodaro, vakangosiya zvakadaro. Sisi pavaifamba naye vachingonzwi zvinhu hamuzvigoni muri vana vadiki, zvinoda chi vabereki venyu. Asi vabereki vacho vanga vafa. Kuti titi ana bamunini hapana akabvuma, akadawo kufamba nawo. Kana kuti titi vabvume hapana, nokuti vanongouya vachingomuona kuti maybe ari kurwara, but chavanoita action hapana. Saka sisi vangu vaingofamba naye, vakazoenda kuhospital. Ipapo vakazonzi chirwere, akunwa mapirisi ake, vakaenda kukaranda. Munhu anogara ari muzvipatara, mari yakambobuda. Hanzvadzi dzangu dzese dzakapedza mombe dzakatengesa, izvo zvavasisina kana mombe, vaitengesera yeye vachigara uri kukaranda uko. Takamboita parinyatwa patakatompaenda, but madhezi acho vanga vasati vane mishini yemazamu. Ndipo patakatanga kuenda kukaranda. Asi chavaiona hapana. Kukaranda vaitotarisa mazamu ake ese, vaiti hapana chatiri kuona. Skani nei dhokota? Hapana. Vaingomurapawo zvirwere zvaanenge achirwara, anoiswa zvinhu zvakawanda zvaanobviswa. Maoperation haanzwa nokuoperatwa, but zvinongoramba achingorwara, mazamu achingokura. Saka kubva ipapo takazoti kukaranda tainzi tidzokere kukaranda kuti paakazosununguka mwana wake pairwarawo paraitwa chimwe changa chiri apapa chatisina kunzwisisa. Zvikanzi tikuda kuti tiende kulebhu tione kuti chii, tikuda mari tabva taishaya, nokuti chatishamisa kuti chinhu rudzii, mari yakashayika. Tabva tatoregera izvo kukaranda wacho undotori nechikwereti kuti tikudzokere vanenge vachitoda mari yavo. Saka tabva tatongogara. Kubva ipapo nanhasi takangogara. Vana haatokwanisi kuvachengeta. Vana vacho 1 akakura achichengetwa natete kumusha, iyeye mukuru ane 3 years uyu. Tete ndo wakamutora. Tete wedu munhu mukuru 67 years, but ndo wakamuchengeta kusvika akure, achitenga mukaka tivabatsirawo kusvika tashaya mukaka nekushayawo mari. Akatotadza kutofamba, akatofamba izvozvo manje ane 3 years, ndipo paakazotanga kufamba. Uyu wechitundi ndakazoti sisi vakati inini kuti ndimugonewo handimugoneni, chokumupawo handina. Indatoriwo ndaishandawo ndichingotsvagawo mari ndi kuSouth Africa uko. Ndobva ndazotodzoka ndakati ko zvino mwana wacho anochengetwa nani, tomuendesa here kunherera, isu hama tiripo. Vanoti achindipa ichi handichadyawo ichocho, ndicho chaachadya kacheche kacho. Ndakangomutora achingozvarwa. Kusvika izvo zvaane 9 months ndinaye. Ndaingotengawo, ndawana, ndashaya, ndichikumbirawo, ndichingopihwawo. Handipa hanzvadzi yangu imwe kushambva uku inombotsvaga-tsvagawo, chikorokozawo kuti wanewo chokuti tiraramise mwana uyu. Kusvika nhasi ane 9 months ndinaye nchimuchengeta. Iwo amai vacho havakwanise. Kumusha kwacho akamboenda, amwene vachowo vaitadza kunatsogarisana kusvika azodzingwa kunzi handisi kugona kugarisana naye. Akatodzingwa naamwene kuti azouya. Akatouya nhumbu iyo ine 3 months. Kuzosvika zvare mwana 9 months ndipo pawakazomuona. Indatotera vaonana, murume wacho akangoti ndakuenda kundoona mwana kumusha. Bva vaonana, iyoyu nokudawo murume wake sevanhu vaingowirira nawo. Bva vatotorana, bva vaenda kuhwedza kuye takasvika iri hondo yekunzi awire. Inini ndipo panga ndatanga kufamba nechirongwa changu chokuti abatsirwe. Ndamuteera ikoko, ndasvika ndabva ndamutora. Tabva tadzoka, vakati takurai vese. Ndipo pandakazoona iye nemurume wake. Izvozvo ndinawo pano. Amwene ndo vakati takurai vese. Takurai vese, nokuti kana achida kugara nomukadzi wake ngaendi. Kana panapa handisi kuda mukadzi wake, havadiwo mukadzi uyu.
saka izvozvo ndinawo ndingotiwo zvatinazvo izvozvo zvandawanawo tichingotambudzikawo tiri pano tese. Ndabva muchitsanangura nyaya yekuti even kuna nabamunini hapana anokwanisa kufamba nemi mune munhu anenge asingoita zveupenyu hwake. Toti ukama hwenyu hwanga hwakamira sei vabereki vasati vashaya neiko zvino vabereki vashaya, musiyano wavepo wakamira sei, kana kuti vanhu kuti makangogara even vabereki varipo zvinhu zvakanga zvakatongodaro munhu achingoita zveupenyu hwake? Ichokwadi tangokurawo ana baba isu taingogara kumusha nababa, ivo ana bamunina vamwe vaigara kuno kuHarare vaingoitawo zvekumba kwavo, vamwe bamunini vari kumusha vaingoitawo zvemhuri yavo, ivavo ndo vatori nani, vamwe vari kumusha ndo vatoti takataurawo takaita dambudziko tinoenda kudza kuti baba zvakadai so, asi kuti vati tifambei hapo, kuti tifambe ipapo ndipo panongonetsa. Noti kwese kwataingoenda tongonzwa uyai nevabereki venyu, ko kana pane zvatinoda kutaura toda vabereki venyu imi maita vana vadiki. Saka hapana kana chakambogadzirisika, hapana chavakatibatsira, chatoti vakabatsira kana kuti uya akarwara kuti kuhospital vangangouya kuona kungotarisa chete votodzokera pasina kana kudiwa mari, havana help. Vanhu vari kungomira nevana vavo, isusu tangomirawo tega tiri vana, hatina anotibatsira. Saka sisi Mabel vari kurarama sei? Ndikunzwisisa muchiti kana mabasa vachakwanisi kuita, vari kugara sei nedambudziko iri? Tozoti even kana kuwacha mazamu acho anogona kunge asvika futi kuzasi kuti vasakure, vari kugara sei? Mabel ava pese apa vanga vachitogara nasisi vangu ivavo, saka ndivo vanenge vachingoita zvese. Iye anobatsirawo, anomboenda kuchera mvura nemazamu iwayo haazonyanya kuteerera stereki. Isu ndisu tondoona kuti ari kutoshupika, aitokurarama seipapa manje kuti ndizomutora anga akugara kumusha kuna tete ivavo, kune mwana uyu kwaigara mwana, saka tetewo havazogona kumuitirawo zvese zvaanoda, aizoenda undosakura ane mazamu yake iwayo achingosakurawo achingoremberawo mazamu kuti wangowanawo chaanopiwawo nekwaanenge asakura kuyi. Ndizvo zvaitoraramawo, amupa vamupawo chii kuti adye, amupawo hembe, notiwo isu kuti timupewo zvese zvaitiremera, nenyaya yekuti kuno kumukaka unenge uchidawo mukaka kuti uzowanawo chokumuti iye adye, saka iye aizviitirawo zvokuti adye. Asi iko zvinezvi mazamu akumuremera, icho ichokwadi chokuti mazamu kungoshingirira semunhu kuti wondoita sei but zviri kunetsa. Saka haidambudziko, saka unotoona kutoti kurarama kwavo anoitawo mabasa oipano, kusukawo mapuresa haazorengerawo akarembera hake mazamu ake achisuka, kuwachawo anotowachawo tuhembe twevana vakewo akakotamawo kudaro, asi tinozongomubatsirawo zvimwe zvaanenge asingagoni. Kukorobha wanokorobha asi but mazamu che anenge angoriwo pasi. Saka zvokuti pane nguva yaizvimba akanyanya kushanda stereki anozvimba mazamu, ipapo paisakura mazamu anozvimba yozobhutika ibuda ropa. Saka ndizvo zvataiavoita, kuti kana kuti ukaona kuti basa ranyanya kumuremera tomuita se tomuti ambogara zvakazorore tichimubatsirawo. Asi yeshungu anadzo zvokuitawo zvinhu zvake anozvida, kana musha wake aitoudawo but kuremara ikokoko ndokukuri kutomutadzisawo kugarawo nevamwe zvakanaka. Saka kurara vanorara sei? Kurara anotorarawo zama ake anenge ari pasaidhi, anongozvitawo zvimazamu zviye pasaidhiwo, kana akagarawo rimwe rinenge rakagarawo kurimwe akagarawo ku ndo kurarama kwacho. Saka mwana kuti tizoti taizomuremedza kuti angati mwana kubereka chichi mazamu anenge ari umu, iye mweya aitombosvika pokutarise kutadza kufema, kuzarirwa nenyaya yemazamu kuti akanyanya kuzvisunga kudai. Kana bra taitomboti rege timuise zvimabra zvihombe, mabra zvihombe aibva atopera mweya, saka taingosiya achingorembera kudaro. Ndomubvunza ndada kutobvunza kuti maybe veruzhinji vangada kuzoziva kuti kune vanhu vasinawo mazamu akanyanya kukura kudaro asi vane mazamu mahombe ekuti kana akapfekawo bra zvinogona kuita nani, but ndikunzwa kuti ritori dambudziko nekuti mweya chaiwo unoita sei, akada kukwidza kudai mazamu aya abva aita sei
atopera mweya. Saka taingosiya, asi iko zvinezvi tikuona paumboenda umboshandirwawo pandinaye dzimwe dzenguwawo atomboisawo bra utombofambawo zviri nani, totoona kuti akabatsirwa unatsobatsirwa anopedzisirawo akupfeka. Nokuti zvikunge zvine kachenji zvainyanya kuita zviyezvi hazvisi, but zvakaoma zvakaoma. Ndanzwa ndimi maakugara manje nemhuri yese pano pamusha. Vabereki vataiwa takurai zvese nemukwasha wacho endai naye. Vanhu munharaunda vari kugamuchira sei dambudziko iri? Nekuti ndiri kuona kuti idambudziko rekuti rinonetsa kugamuchira. Even muhama mukama idambudziko rekuti vanhu vanenge vati zviri sei, vachidongorera vachiita sei, vachienda kudzimba dzavo. Imimi ndimi maakugara nemunin'ina wenyu nemhuri yake. Vanhu munharaunda vari kurigamuchira sei dambudziko iri? Vanhu vamwe vanotaurawo zvavanoda, ngaabatsirwe nemukoma wacho. Vamwe vachiti ngaabatsirwe, ndakati ini ndagara ndikumubatsira. Asi vanhu vanotaura zvisiririzvo, vantu vanozvionawo zvichibuda. Mumwe anotaurawo zvitotonzwa zvimwe zvichitaurwa, vanoningirikina ngavaite. Ndaitoitawo kashopu kandaiita zvakatobhurukawo nenyaya yekuti mari yacho inowandira. Saka zvokuita zvakatobhuruka ndakatozvisiya. Ngavanga neshopu, vane mari, kudai ngavachengeteka hama yavo. Ndakati aiwa, ini ndiri kuchengeta, handina kuchemerera kuti vanhu. Chandiri kuda rubatsiro rwandiri kuda ndorokungoti dai kana kune munhu anogona kundibatsira zvokuti aende kana zvichibviswa kana zvichidzokera kuno muridzi wazvene chete. Kwete mari asingade kundipawo hake ngavaregere. Anodawo kubatsira anongobatsira. Nepashoma pandinapo pamwe wakandiwedzera ndinobva ndagona kumurapisa. Ko kana twangu zvangu zvacho zvokuramba. Kuona ndichitsvaga rubatsiro pavanhu kudai, kuona kuti ndiri kutokundikana. Vanhu vanotaura zvakawanda mumba, kana hazvichamisa mwene wangu ndinenge ndina amweneka kudai. Auzivo zviri mumwoyo mavo. Kuti idungwe kana ndinaro iri, ende rinoda kudya. Ndinge zvinge zvakatarisira kwandiri. Saka zvinonetsa, vamwe vanouya vachiona vachienda, vamwe vachiseka, vamwe vanotoseka. Mazamurudzi iwayo. Zvinotondishungurudzawo zvimwe dzenguva kuti hazvisi kuda kwake, idambudziko rakapotiwirawo. Panapa munogara naamwene venyu? Saka vakazvigamuchira sei muchivaudza kuti ndakumbotorawo mhuri? Ndakatongoti ndizvo zviripo mama, but unoziva munhu ane hama dzake, zvandiri kutonzwa ndotosonzwawo zvinhu zvakawanda kuti vakutosadzana chichi, asi but vanenge vakuzadzana. Asi ndakangoti ndezvemazuva, kana ndirogona kuvatsvagira kana pavanenge vachigara zvangu ndichivaita se ndichivaona, ndichivachengetawo chanenge ndawana ndichivapa vari ipapo. Ndiro pane pfungwa dzangu dzokuti kana ndakawanapo kuti vangogara, kana kawani rumu anoda kuchengeterwa vogara zvavo, ini ndichivaona. Chandiri kuda kuti vachengeteke ndichivaona. Nokuti misha kana una amweni munongozivawo zvinoitika. Havagoni kukududzira nguva iyo, but unosonzwawo vamwe vachitaura. Takatarisa sisi, ndazwa muchiti even bamunini vaapano. Hama dzekumba kwavaberekwa kunova kwakaroorwa sisi Mabel, pavakakuti takurai zvese, havana kana musi wani wavakazomboterawo kana kufona kuti vakadii, kana kuti dzakadii mhuri, kana vakadii vazukuru vangu vamuri kugara navo iko? Izvozvi pandakavatora ndipo pavakutanga kubvunzawo, vari sei. Asi pandakandiriko, pandakaenda kuzoti ndiuye nawo, vakati takurai, handidi kuvaona, handidi. Ndakati aiwa, ndinoenda nawo, chatichadya ichocho ndicho chandichadya, regai ndiende nawo. Iko zvino zvinobva kuti vari sei vana, vakutovafarirawo nokuti havasi pamba pavo. Panga vari padhuze papasina chakanaka, ruvengo chete. Izvo zvinobva pavakuvafarira nokuti havachagara nawo. Kuda pamwe chikafu pamwe ndicho chaivaremera kuti vavachengete, nokuti muromo wacho waashandewo. Anotoitawo zvokufudza mombe, kana ashayawo basa rokufudza mombe iroro hapanawo chekuita, vanenge vakangogara. Saka zvakaoma. Muchisvika pamusha sisi Mabel vane dambudziko ravainaro, toziva kuti kugara kwavanenge vachiita semunhu munyowani unogona kutadza kuona, sekutaura kwamaita mukati sisi Mabel vamunhu anokangamwa,
havangakwanisi kukuudzai mazuva ese kuti ndiri kugara zvakadai, ndagara ndakadai, ndatukwa nanhingi ndadai. Muchiona imi magariro avaiita nemazuva maviri amagara kana matatu, makaona vakagara zvakanaka here? Ndakaona kuti panga pasina kumira zvakanaka. Ndipo panozonzi kana kuti vanhu vaisirana mushonga wachifa. Ndakatoona kuti kana ipapo ndakatoti apa kana dai chinzi uri kuda pamba panapa handaimusiya. Ndaitongoti handi kana dai vanga murume wacho achiti tirambe tiri panapa handaitombomusiya. Nokuti ndatoona kuti pane hondo yekusatowirirana. Zvokuti vanotoramwidzana kana kusadyidzana chaiko, kupopotana, kutopopotana chaiko kusingaiti. Ndakasongoti aiwa ndinoenda hangu nawo. Nokuti panga pasina rugare, kungogara mufunga angangogara wokushinga. Nokuti ndakasotobvunza ndakati ndiwo magariro enyu here upenyu hwese? Zvikanzi ndiwo tinotopopotana zvokutopopotana zvokuti vanhu muraini vaitoti vanopopotana zvokuti iye wacho ndakazoti kwewe semuroora kwewe unenge uchipopotana naamweni sei, hanzi amweni wacho ndivanenge vachindituka, saka ndozovapindurawo. Saka papasina rugare kana. Takatarisa mama, ndiri kuona kuti idambudziko razara nenyika ino rekuti vanhu havasi kukwanisa kugamuchira dambudziko rinenge rawira mumwe. Zvakafanana nehama dzedu dzinenge dzaberekwa dzine urema. Zvinhu zvakaoma kuti vanhu vagamuchire kuti munhu ndozvaari. Kunyanya vanenge varoorwa kana kuti vada kuroora unzi ko ungaroore munhu akadai, kuita as haasi munhu. Ndezvipi zvamunofunga kuti zvingaitwe kuti vanhu vakwanise kugamuchira urema kana kuti vakwanise kugamuchira dambudziko rinenge rawira mumwe munhu raasingakwanisi kuchinja? Seipapo sedambudziko ramhepo, nokuti ndakazopedzisira ndatoti kana iko kumusha ndakati mama, imimi ingodzidzai kuona kuti munhu uyu wamuri kutaura naye muroora wenyu akamira sei, pfungwa dzake dzakamirawo sei. Nokuti uyu kana kukanganwa chaiko anokanganwa, kana zvaanenge aitirana navanhu iye anokanganwa, kana kuti tambopopotana inguva diki mapopotana zvinobva zvatopera, anenge asatozvifungi, ivo manje vaihakirira. Ndakati imimi dzidzai kugara nevanhu vamuinawo muone kuti vari kurizina here kana kuti vakaita sei. Zvokuti ndinotoshuwira nokuti ndakatoona kuti pfungwa dzamama mhepo dzemunyin'ina wangu, munhu anongoita nguva iyoyo asi hazvigare maari, zvinotongobuda kana kuti zvinotokanganwika. Kana 2 minutes zvavataura anogona kukurambirai kuti hazvisiri zvandataura. Mukuona, saka tinongofanira kungogamuchira kuti munhu wandinaye uyu kana kuti munhu akaremara zvakati uyu kuti mubatsirei, kungodawo help yekuti kuti mubatsirei pane kuti timuseke. Nokuti vanhu vanoseka kunze kuti vangogamuchira ndizvo isusu isu hama dzake takatogamuchira zvakadaro kuti ndizvo zvakaitwa mwana wamai vedu, tirongorarama naye akadaro. Asi vamwe manje ndotongodzidza kuti dai vanhu vachingogamuchirawo nokuti ndizvo zvawawirwa nazvo, saka unozvirambirani izvo zvauya kwauri. Saka hauzochete pfungwa dzevanhu takasiyana kana kuti udzewo munhu kuti ingogamuchira iye asingade kugamuchira hazvisi. Inini manje ndinongogamuchira, saka ndingoti chidzidzo chokungoti tanga wastadha munhu kuti akamira sei chete, wogona ndikokuti ukwanise kumubatsira. Kana usina kuona pfungwa dzacho dzemunhu nezvaari unoseka. Saka ini ndinongoti ipapo vanhu tanga wastadha kuti munhu wokutaura naye akamira sei, ndikokuti ukwanise kumubatsira. Zvino vanhu kana vanotadza kubatsira nyaya yekuti vanongoona urema, ukangoona urema vanotongoti rege tichisiye chakadaro. Asi koko mungobatsira zvawamupa izvozvo zvishoma izvozvo zvinenge zvatoita. Rubatsiro hakusi kupa munhu mari chete, rubatsiro rwakawanda. Kungomupoza kana kuti mwanangu zvauri izvi upenyu hwako huri kuenda kumberi, shinga wakadaro, zvakuvinga, kwete kuseka kuti akaremara. Zvinoita vanhu vakawanda. Tikuona zvakare vanhu vazhinji sisi vari kusvika pakuzvipfuudza upenyu hwavo nekuda kwekusekwa kwavanenge vaita nekuda kwematambudziko avanenge vainawo. Ndofunga mazuva mashoma pakanga paitori nenyaya yemusikana akasekwa ikoko kuma social media uko, kuti miri wake une zvaakaita, onai ane chijojo tank, ndo mazwi vari kushandisa.
honai zvakaita fesi yake, honai zvakaita chi, but vasingazivi kuti zvimwe zvacho hakusi kuda urema hunenge hwawira munhu. Pane dzimwe hama sisi dzekuti vanongoenda paya vokomenda vonyora asi vasingazivi kuti munhu ari kunyorerwa achazvigamuchira sei. Ndichitarisa sisi Mabel ndoziva kuti pane nguva dzavanombosvika pakugumirwa kuti saka ndiri kuenda kupi. Vakatarisa kana vana vavo nedambudziko rekuti mazamu achanoramba achiita sei achikura zuva nezuva, ende makomenzi ekutaura kwaita kuti ndakatombonzwa wangu zvaitaurwa ndichiita sei, zvinhu zvekuti zvinogona kuvabata kusvika pekupedzisira. Ndeipi advice yamunovapa kana mashoko ekurudziro, mashoko enyaradzo amunovapa imimi sasisi vavo vachinge vasvika pakugumirwa nepfungwa? Aigumirwa kana vanhu vachitaura kuti iwe unozvarire vana, ungazvarirei vana. Ini manje ndakangoti Mwari hatisi chino chakaita kuti uite vana. Munhu anga asingaende asingagezikawo, asi paakazongotangawo paakangopiwa mapirisi abva akugeza ndipo paingobata nhumbu dzake, haagezi pese pese. Asi saka isi tototi Mwari vane chinangwa, pamwe isi tese tichafa iye ndiye achasara nevana vake vachazomuchengeta. Saka titofara tichiti Mwari, ndinotomuudza uchiti Mabel iwe ingotenda, kana vanoseka ingoti Mwari makanaka, ngavaseke zvavo. Enda iye wacho ndomunza achiti kana vakaseka inini ndizvandiri handisiri ndakazvida, ndakangosikwawo ndakadaro, kodai ndingadewo here miri wakadai. Asi iye pfungwa dzake ndoona kuti anotozvigamuchira, nokuti dai ari mumwe munhu akafa kare kare akatozviuraya, kana dai ane BP dai akatofa. BP yacho hatorina kana BP kuratidza akatozvigamuchira zvakadaro. Saka isi tinotozoramba chingomushingisa kuti ndizvo zvauri mwana wamai vangu, chero tichitoseka kana ipo vandototi iwe chizamu chakwe chakadai so, iye anotoseka. Muona hazvitore kumubata kuti koiwe anondiseka kuti zvizamu zvako zvombe. Anto isi tototi ndizvo zvaukasikwa ukaita, chero wane vana vako vaviri vakwana, mukomana nomusikana, ipapo vaviri avo haushayewana achamuchengeta. Isi hatina kurwadziwa nokuti azvarirei, tikatoti hatizive nokuti kwatiri kuenda mangwana ndiwo achamuchengeta, asagone kufamba nemazamu acho, hatizivi kuti zviri kusvika kupi. Nazvamuchiti havageze pese pese, zvinofamba sei? Vanogeza mazuva api, kana kuti vanozogeza zvaita sei kana muchiti havageze pese? Papa akanditi sisi kubva paakazvara mwana wake hasati ambogeza, saka ane nguva yekuti zvinongoitika anongogeza. Saka hazvina kuti anonge anotoita kana akatoita gore asingagezi, hutori upenyu hwatori ihwohwo. Ndotozoshamisika panotozoita nhumbu kuti koiwe kwazogeza shanzi ndakageza kawani. Mukuona zvinongoita kunge kuvhurirwa so hati haagezi pese pese. Seipapa kubva pa mwana wake ane 9 months haana kubvira ageza. Saka ndizvo zvatinotombofunga kana madhoktors aiti pakuda ropa iro riri rokuti ateere pamwe ndiro raiungana norinozoputika iroro. Ndizvo zvavaitofunga kuti pamwe ndiro rinenge richingoungana, nokuti hanzi inenge matsinga dzake dzakabhuloka dzekuti dziendesi dzinounganidza. Saka pavanotomupa mapirisi vaya anotozviita kana tatoenda naye kuhospital kukaranda, ndipo pavanopa mapirisi aya otohafura ropa racho. Saka ndanzwa vachitaura kuti ndinogona kubudisa ropa 5 liters here 20, zvinofamba sei? No, zvanoita ano nguva yekuzvimba, zvinoita hazviitike pese pese, zvinoita kana pagore kana kutoita 2 years risati raputika roputika rinenge razvimba. Manje azvimba asagone kufamba ese ari maviri. Ipapo ese ari maviri ka haaputikirani kawani, rinongoputika 1, roputika 1 rinongoti zvangachitaura zvokuti rinoti pfa kuita kunge hosepipe, kuti mvura pfa ichibuda robva ratongovhara rega, robva ratongovhara rega rotovhara risina kana kurapwa, risina kuita rinongovhara zvotomira zvatopera zvakadaro, rinenge ratopera uturu. Rire rimwe rinotoserera wotoita nguva totokanganwa kuti mazamu akamboputika. Rimwe gore pana raakuputika noputika rarimwe ichingodaro. Ndo upenyu hwake hwokuti inonguva yekuzvimba nenguva yekuburitsa ropa iroro.
Saka muna June muyango wechando hapana here pavanomborwadziwa kunzwa pain tozoti vane zvironda zvemaaccidents vaya vanoti nguva ino yechando ruoko rwangu runobva ratanga. Ivo nguva yechando iyi hapana here kurwadziwa kwavanonzwa pamazamu iwayo? Iye anobva atoti handina, iye wega anotota zvakeka zvandinozoti pamwe pane zvinotoitika kwaari nokuti unotomunzwa neumebho kana ipapo handi panoputika pai anototi hapana, kana takatoenda kuchipatara anotosvika ubva uri kurwara neimebho chii chaitika kana kuti chichi akatofenda kutoti pana kana pakundondirwadza imi muchitoona kuti munhu ari kurwara iye anotogona kuti anongosvika kukuporerai muchipatara so zvechivanhu zvokuti anoti ndapora isu tirwadziwa kuti mwana uyo haana kurara kumba saka zvokuti ipapa anotonatsa kuti hapana pari kundirwadza asi but zvinenge zvichiitika kwaari anoti hapana chokundirwadza. Muri kuona totozvishaya nokuti kana ipapa nguva yekutonhoraka haambokomborena kana kuti ndiri kurwadza pakati asi zvakangotanga kungorwara anokurwarirai apa zvokuti munoshama kuti chii chaitika. Saka rubatsiro rwamuri kuda takatarisana nedambudziko rinasisi mebho pamwe chete nekuchengeta vana kuti vaenderere mberi upenyu hwavo, ndezvipi zvamungade mimi sasisi muri kugara nemhuri? Indongokumbira kuti dai vawana rubatsiro iroro kuti chokupfeka chevana, zvokudya, chini zvokufuga kana kuchipatara kune vari kukwanisawo kuti amboendawo achitovhenekwawo. Tinokumbira kuti kwese isu chatingoda rubatsiro kuti anongoti anozvigona kana kuti ngazvidzokere kumuridzi. Ini chandonyanya kungoti ngazvidzokere kune muridzi wazvene. Ndio rubatsiro rwandiri kutonyanya kuti dai vawana rubatsiro rwokuti zvisaitike futi muupenyu hwake, zvokuzvimba zvisaitike, zvokuputika zvimazamu zvisaitike, kukura mazamu asakure. Saka kana kune munhu anenge achigona kuti hazvichaitika muupenyu hwake, ndizvo zvandiri kungotsvaga chete izvozvo. Norubatsiro irworo. Zvava munhu zvaanenge agona kungotibatsira nazvo chete. Handingatongere kuti munhu ndipei chakati aiwa zvaanogona kundibatsira. Kana vane ruzivo anoruzivo nazvo kuti izvi ndinozvigona, tinongoda kubatsira. Tiri panguva yekuda kubatsirwa. Takatarisa kuvana, ndezvipi zvingadiwe kana kuti semhuri ndabonzwa muchiti ndikawana hangu pekuti vangogara semhuri ndichikwanisa kuita sei kuvawana. Zvokuti ini ndirongoti dai vawana, ndakangowana pokuti vagare, kana wane rumu chaiyo vowana pokugara, vane chikafu chavo vachidya, kana ndawana pokuti vanogona kuita chizumbu chavo, murume wacho akasimba, murume wacho anogona tovaitira huku vachipfuyo vachitengesa, vachiwana chinongoramba chichitenderedza nokuti kunodiwa mukaka iwowo, kunodiwa zvokupfeka, kunoda chokudyawo vese, iwo chaiwo vanodawo chokupfeka. Saka vakawanawo chokuti vanowanawo chokuita kaprojekti kawo chete kekuti zvinovayamura muupenyu hwavo, inini ndichivabatsirawo. Kana vakatoita kana projekti iyo ndinogona kuvabatsira sezvo ndinozvigona. Chete ndizvandiri kukumbira kuti dai mhuri yeZimbabwe vagonawo kundibatsirawo nezvidiki zvavanenge vandibatsira izvozvo ndirosusukidzawo ndichienda mberi. Tinotenda sisi tine chivimbo chekuti sekukumbira kwamaita mhuri yeZimbabwe vanogona kubatsirana nemi, toona kuti tobatsira sei sisi mebho. Vamunyai makadi? Tiri vapenyu zvedu. Naika kuti sei kuno? Kuno kuri nani. Naika. Mauya kuzoona adzimai. Ndayazoona kuti mai vangu kuno. Munovada kama makatokwira bhazi mukatirege ndiende koko kwamaiguri koko. Aiwa ndinovada asingaite. Naika. Makasangana sei naadzimai? Takasangana kushamba. Kushamba. Pamaita sei papo? Maona kabhebhi kati mve apa mati ndiye mukadzi wangu. Makaita sei papo? Ndakati aiwa ndinokudai mai mwana ndinokudai. Ndikati aiwa ndinokudai kuti tigarisane mai mwana. Ndikokuirana kwatakaita ikoko. Saka zvinobani makore mangani muri misi? Tagara tane vana vedu vairi. Nemanje kamunenge makuchiendesa kuchikoro ndaona musikana. Aiwa akura chaizvo. Naika. Samuchazira kuzoita vamwe vangani pamberi apa?
aiwa ivo vakwana ivavo vaviri chete vaviri vakwana ivavo naika ndaona sisimebo mudzimai wenyu vane dambudziko ravainaro makazvigamuchira sei panguva iyoyo aiwa ndangozvitambira kuti aiwa tongochengetana tiri vairi takadaroso ndizviripo izvo ko hamakumba uku makanovatsanangurira vakazvigamuchira sei aiwa vakatigamuchira chaizvo saka ndezvipi zvamunofunga kuti mungade semhuri kuti muwane so that mukwanise kugara zvakanaka nemhuri yenyu pamwe chete musingachagari kwamaiguru makugara muri amai pau nababa pau ndizvo handiti maiguru vangu vati aiwa tikutsvakira pekugara ndo matauro vangu aitanga titi aiwa tikutsvakira pekugara ndo matauro vangu akatiti aiwa akatiti aiwa imimi ndokuwanira mari meno tokunyora chibage chenyu mouya ndokutsvakira pekugara ndo mavirana takaita namaiguru vangu iwo saka ndezvipi zvamunoda mawanirwa pekugara zvamunoda kuti muite semhuri kuti mukwanise kuchengeta vana mabasa emaoko amunogona imi mindani tachida kubatsirwa kuchengeta ningi kupa purojekti yehuku ndiyo yatinoda iyo yekuti ningi ndipoti ningi ndone kuchengeta mhuri dzangu ndizvo zvandinoda izvozvo chamunoda kuti mubatsirwe kuna madhamu so that dambudziko ravo rive rinopera chii mubatsirwa sei madhamu ndimi muchiona kama mabatsiro amunovaita kaipa ndizvo ndira kuti ningi kuti dambudziko namadzimai angu kuti ripere ningi nechikumbirawo kwamuri kuti muvabatsirewo ndo ningi matauro angu andiri kutoitawo ipapo kuti aiwa mofanira kuvabatsirawo kuti ningi kuti vadzimai angu vararamawo zvakanaka kuti vatochengetawo mhuri dzavo aiwa tinotenda vamunyai maita basi ndofunga mazvinzwira emhuri yezimbabwe vandakagara navo ndisisi vasisimebo vanga vachitsanangura kuti aiwa dambudziko rasisimebo sekutaura kwavaita kuti aiwa idambudziko rakatanga vane 18 years pakati ipapo ndopakangotangawo zamu ravo rimwe chete kukura kuzosvika vane 22 years ndo pakazonyatsotanga dambudziko irori iko zvino sisimebo vane 35 years 36 years dambudziko irori ravepo asi chikumbiro chavaita ndechekuti dai tawanawo vanokwanisa kutirapirawo munin'ina wangu ingava go back to sender chaiyo kuti munhu akazviita zviendewo kumhuri yake sisimebo ramangwana ravo rive rakanaka vakwanisewo kuchengeta vana vavo vaviri asi chinyanyoshamisa padambudziko iri ndechekuti pavanenge vava kuda kuita pamuviri ndipo pavanogeza voita vana vavo vanogona kuita 2 years kana gore vasina kutevera kumaperiodzi kwavo zvinhu zvekuti tikatarisisa vanasekuru nanambuya ndo vangakwanise kutibatsira kuti dambudziko iri chingava chii chinenge chichikonzeresa toonawo kuti tobatsirana navo sei asi sisi vari kuti ndikawana pekuti mhuri ingogara zvayo ndichikwanisa kuti vawane project yavanokwanisa kuti vakaitawo huku dzavo vawanewo chekubata chino nechicho nekuda kwekuti vakatonovatora kwavakanga varoorwa mhuri ikoko ikati aiwa takurai zvese nemurume wacho vaende ikoko tinovaona vari ikoko zvinhu zvekuti nharaunda community mhuri hadzisati dzakwanisa kugamuchira kuti munhu ane dambudziko reurema kana kuti munhu ane dambudziko rasisimebo anotokwanisawo kuroorwa anotokwanisawo kuita vana vake ramangwana ravo richienderera mberi kune idzo hama dzinokwanisa kubatsira nemhuri iyi kuti vawanewo pekugara vane dzimba dzavasingagari vari kumhiri kwemakungwa vamwe vari muno muzimbabwe asi vanenge vachiti dai tawanawo anokwanisa kutichengetera pamba pedu ndiwoyo mukana wekubatsira hauna hako mari asi unewo pekuti sisimebo nemhuri yavo vakwanise kugara hausi sekuru kana mbuya matare asi unokwanisa kuti hembe idzo chikafu icho
sisimebo vakwanise kubatsirikana nekuda kwekuti mari icho iko zvino hakuchisina, nguva yekukohwa ndiyoyi yakutodarika. Vorarama sei? Vofa nenzara here? Voita matambudziko mangani pamunhu mumwe chete? Tisosangana zvakare pamamwe maprograms. Zita ndinonzi Elizabeth Nyabuyo, tichiti chisarai. Thank you for tuning into Zim News Beat TV.